madokachere mabuja akanaka. Tauya nonhau dzanyasi dzakanaka dzozuwa rochitanhatu mwedzi uno wanyamavhuvhu. Tiripo tiri kuerenga mazuva 50 noribodzi apo Jameson Timba asungiwa aribe kupuwa bhero achindorimo noabiya ache wese pabodzi wari kusvika 40 noasere pabodzipo nokacheche pakanyangara apa. Tikaiti ringe zviri munhau dzanyasi Nelson Chamisa agwesawo inzwi rache pakureketeka kozviri kuitika munyika zviri kurwadza zvokusungiwa kwanhu zviri benzero. Agoreketa akati zvinhu zvi zvakabvira apa kuti sarudzo dzomunyika medu dziribe kuitiwa zvezvino. Atodanidzira kutoti Sadhaki noamwe maAfrica ngavagosimudzawo inzwi rawo kureketa kuti izvi zvakanyangaritsa izvi zvisvinuba. Rekai tione kuti zvinopera sei. Agoshora pokare kusungiwa kuri kuita vanhu wese wochidiki pokare nowese wanondopikisana nehurumende kana kureketa zvisingadiwi nowakuru wehurumende. Rekai tione kuti zvichaperera papi izvozvi. Tirimo mukusungiwa nokudidi ipapa Zimbabwe Lawyers for Human Rights yagotoreketa kutoti tiri kufunga ipapa kuti timboona kuti tingakona chere kusungisa vanhu kuti wakobhadhare mari wegani iye Muserefi Mbune hwi kubhadhara nehofisi dzawo dzavanotungamira zvakaita pachirungu inonge ichinzi individual capacity pachirungu. Rekai tione kuti zvinokoneka chere izvozvo. Tinoramba takavhura dziso kuti tizvione zvichiitika. Zvikange zvichikoneka ndokuti zviite zvisvinu. Peno ikavarova mhonya yacho ikavazvambura homwe ndokuti waite tusvinu. Rekai tizvirambe takazviringa nokuti wanhu wanyanya kumbunyikidza kodzero dzowanhu. Namatai kwekweza Robson Chere Samson Gwenzi wese naVhusimuzi Moyo wari kubenuka kudare mangwana. Asi Vhusumuzi anogweta rachegani akaramba kumiriwa nogweta anoita kodzero dzavanhu rweZimbabwe Lawyers for Human Rights. Rekai tigoona kuti zvichasvika papi ipapa. Tinenge takaringa nyaya yacho. Asi nyaya iri kunyanya kurwadza inyaya yekuti Robson achiri kurambidziwa kuoniwa noana chiremba warume vakanyangaritsa apa pasvinuba apa. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi nekuti kanguva iri kunzi wana chiremba wanosvika kumajereko iye anenge ari kudare rezimhosva. Apa wakutoshira kuti peno akaramba akadando anokona kutokuwadziwa itsvo kusvikira kana pakupfa chaiko. Rekai tirambe tichindonamata kuti Yawe wari kugotendera kuti wakaipa hawapembererwa. Dare raramba kuti Mike Chimombe abisiwe munyaya iri kunetsa yokanzuro yeguta reHarare kuti agovapa iye pabodzi ponombi yache Moses Mpofu basa romamirioni mapfumbamwe okuAmerika asi zviribe kutekaidziwa zvisvino. Rekai tione kuti zvichasvika papi ipapa. Asi panonyaya toramba takaringa zvedu. Ipapa mumwe murendo akasungiwa pokare kumasvingo kunozuro. Panonyaya agonzi iye arambidziwa kupuwa bhero pokare kureketa kuti wese warendo wakasungiwa wese paribe agopuwa bhero. Rerere. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinopererepi izvozvi. Tinoramba takaringa tinenge tindokunyepai kuti zviri kutekaira sei. Wamunangarwa waisa mbiyawo Smelisizwe Sibanda kuti abenhuke kuhofisi atotora mhiko yache nyasi. Maziwa kaapa akanga abisiwa paye akabenutsiwa makuno kuno apa nyasi atoresiwa mhiko. Pokare kuna chiremba Rosemary Choruma pabodzi pona Sukai Tongogara wese waisiwa kukomisheni inoringa zvofu Zimbabwe Land Commission pachirungu. Pokare kuna Tafadzwa Hungwe aisiwa kuti agoringe achibatsira iko kukomisheni iri kuringa zvokutekaidziwa basa rokanzuro yeguta reHarare, Harare City Council Commission of Inquiry. Rekai tigoona kuti zvichaita kuti nyika iite zvisvinu chere. Asi chinotorwadza ipapa wese wanenge wari kutotandira nokupuwa makutukutu omari pokare nomazi kumwotika. Mari yese inenge ichitoperedzeka mabuja. Idi zvakaita kuoma chaiko.
Regai tirambe takaringa kuti zvinopera papi. Kwaino makurukota hurumende yeZimbabwe inenge ino musangano uchaitiwa panopera musangano sadhaki. Uri musangano chokuita nokuchinja kwemamiriro kunze Climate Summit pachirungu yosadhaki. Kwairi kuitiwa kubva zuva rogumi nosere kusvikira zuva rochimakumi matatu iwo musangano wosadhaki. Tinenge tichiringa ipapa kuti zvichambotekaira sei tichizokunyepai. Pokare iwo makurukota amunangarwa wagototi toda kusimbisa zigi redu kuti riite kuziginura chaiko kusvinu zvokutoti ipapa kwai munhu anenge abatiwa kuti ari kuramba zigi kana kuti ari kurirerutsa mutengo waro, kwai tichatanda kupuwa mari dzoupenzi dzaunenge uchibhadharisiwa dzinobvira kumadhora 200 kutosvikira kuzviuru 5. Wakagoti wakuda kuti mabhizimusi ese paanopuwa rezinesi anofanira kunge atovhura akaundi kubhengi. Pokare anofanira atovhurawo pokare opuwa nochimushini kacho makadhi. Warume kwaida kuti munhu wese agoita izvozvo. Regai tigoona kuti mabhengi achazvibvuma chere izvozvo kuti munhu anondomupa aribe kuvhura noakaundiyo, aribe kuvhura kambani yacho ondomupa basi. Regai tirambe takazviringa. Peno wachange wachitozviita pabodzi reno ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvipera sei. Asi chikuru chatoita kuvhundutsa apa reketiwa nemakurukota amunangaro kuti kwai izvezvi wanhadzirira manji watambira kasvasvaira kari kuda kuisiwa namuturi kokuti wabise mari yokuAmerica munyika woshandisa iyo mazigi zigi basi. Warume izvezvi takutoti munhu garai makaisa mari yenyu pakawanda pakanaka pasvinu pokuti reke kugojiwa nomuchenje kana kujiwa nemakoso nokutoti pachaita kunyangariwa mazuva mashoma ari kuteera yaya. Kana wakuruwa wakandofungira zvauri kufungira izvozvo zvikandobudirira orerere kundomukira munhu ese akundonzi kana ungoone madhora churu chokuAmerica mubhengi makomo yatoo mazigi kureketa kuno zvawakamboita pamabhondi noti aidio. Regai tirambe takaringa kuona mapurisa ati azosunga wanhu 5 wanoti Richard Banda ane makore 23, Tawana Nyasha Nyengerai ane makore 29, Lionel Chipenzi ane makore 25, Harrison Chilinge ane makore 24, pokare naCarlos Muwani ane makore 23. Wari kunzi wagoba mari inosvika zviuru 123 $193,000 yenge iri musvo wayo. Warume apa mapurisa agoreketa kuti takwanisa kuboya churu 100 basi. Regai tione kuti zvinosvika papi ipapa. 100 rozviuru 100,000 ndo yaboyeka. Imwe iyo kwairi kuzikana kuti iripi pari zvino. Zvinogara unetsaka kutoti nyangwe vanhu vakange vambowana maminitsi 5 chaiwo mariyo inoboyeka yeseba inobuditsiwa ishoma pari inenge yakabatiwa pano nyaya apa. Asi pasvino papa wafana wawa waita kunyangariwa chaiko. Regai tirambe takaringa hedu kwazvinoperera. Tikaringa dziri kuitika dzomutambo izvezvi kwai anga ari kurairidza chikwata choDynamos Genesis Mangombe kwai akakikiwa panze noDynamos nozuro manhoko zvokutoti iye Scotisa kupwanya abva atomuti aiwa ngauye ino gouya ino iwe kuchikwata chache chinonzi Scotland FC. Imi regai tizvione ipapa kuti zvinopera mushechere. Atotengewa nomotika idi zvawo. Regai hedu tirambe takaringa. Ukuwo Walter Magaya muridziwo yadha ari kuita kupupa furo kureketa kuno achiti kwai wozifa wagoita mutepwede pakureka kugoti nhandare yangu inokwanisa kutamba mutambo. Apa wari kutadza kuziva kuti aiwa wezifa ndiwo baba vanoita kuratidza kuti nhandare inokona chere waane zvakandoisiwa kaa ipapo noiyo kafu yacho
kuti zvinofanira zviripo ndozvizvi paribe zvokugarira zviya zvakanzi mabhaketi siti, paribe kana pokupaka dzimotika, paribe pokuti vanhu vanotengesewa, paribe pokuti anakadzi tape tinenge takagara hedu tichiona zvisvinu, paribe zvinhu zvinoita kushambadza mabhillboard pachirungu zvirimo zvemagetsi, paribe zvese izvozvo. Asi munhu ari kundopaumba akutoti ndakusungisa miliyoni remadhora. Ewo watsano wawo wanoita kutamba idi. Rekai hedu tirambe takazviringa, asi imhepo chaiyo. Toringa dziri kuitika pasi rese. Julius Malema agoita zvourema chaizvo, kurema kusvinu, akati iye vanhu vekuZimbabwe vari kutodawo kutoti SADC no AU no South Africa dzisimuke dzivareketere kuti wamunangarwa vari kuita twakanyangaritsa. Agototi wochidiki dai wasimuka muZimbabwe, akati simukai murwise mubvise iyoyi wochi hurumende wari kukuvhiringidza yawo, nokuti ndo wanoita kuti zvinhu zvireke kugotekaira munyika menyu, nokuti vanhu vekuZimbabwe kwai manyanya kutambura idi. Icho chiri chokwadiwo wakomana. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinoperera papi. Kuno vanhu kumapfumbamwe wari vanhu wakabva kunyika yeEthiopia wabatiwa muSouth Africa wakatotakanowa mukubva mumba mawanga waribe kuburitsiwa. Patosungiwa vanhu ipapo kuti vanhu vagotekaidziwa sei kusvikira wasvike munyika yeSouth Africa. Pano nyaya, asi tiri kutenda mapurisa aita basa dzvinu. KuNigeria kuno vanhu 40 chaiwo wasungiwa kusimudza mureza wenyika yoRussia panguva yokuratidzira. Kwai masoja atoti muda kuti tandira musindo. Kuno vanoita mutsepwede tinoita kusunga tichibva taisa uko chaiko. Rekai tione kuti vanoibudika chere iyoyi kana kuti zvinenge zvakadini. Tikaenda kuAmerica, kwai kambani yoTwitter yakunzi X mazuva ano, kwai yagototi taakutosungisa makambani ari kuramba kuuya koshambadza nesu. Oita zvoginya wakomana kubatirwa shamu kuti iwe gouya inoshambadze nesu. Rekai tizvione kuti zvinopera musheshere izvozvo. Uku Kamala Harris ati iye ndadedza Tim Walz kuti aite ndiye achazoita muteedzeri wangu kana ndapinda muhurumende. Tinoramba takazviringa izvozvo kuti zvinenge zvichienda nokupiwa. Mumwe mutongi kuAmerica agotoreketa kutoti Google yanyanya kuita ndiyo yega kambani hombe panyaya dzodandemutande zvokutoti zviripo pamutemo izvozvo. Inotadza kuita kuti vamwe wapfumvurewo waribe kana mukana wokuti wasimudze musoro kana kudidi. Kunorekai tigoona kuti zvichasvika papi zvakadando izvozvo. Tinenge tichindokunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvachinja. Iyo hurumende yeAmerica yaikunyadzisa fani yagonzi yagoita kubhadhara mari inoita mamiliyoni 230 $239 million wachibhadhara kuwapanduki wechiTaliban. Asi kwai wagoibhadhara zvokukanganisa mistake pachirungu. Vanhu vanoita muembe wanhu idi. Rekai hedu tirambe takazviringa izvi. Asi chimwe chahwadza kuBritain, wapwere chaiwo wano makore 4 zvichidzika nokudi wakutoitawo basa rekuita achikharabha. Apa panda kugwisiwa vanhu apa. Rekai tigoona kuti zvichasvika kupi izvozvi, asi zvisvinu baba. Takadaro mabuja tagumira pano kwaNyasi. Ndiri wenyu Mhanduwewo nawo.